mandikoni akamitiswa aka maimudzikiza. Information yandinayo nemadenominator namanyomareta ndoshaimbudza ndikaudza neimarimi zvakaoma ndochidiko hanoendita kuti Memjama. Zuri Maserere. Ndiri haiti zuri. Ndine information. Yakakosha. Vana vamandikisa. Mandikoni. Papo ini mazana zvemakwani. Unoziva nguva yako rawakambonuzaria. Ndakarwa ndikapundumutswa zvisingaite mweya kuti gumbu. Information yandina ine madenominator namanyomareta. Information yako yakakosha ka. Zvibatsire neinformation yako. Taneta nenyaya yemakuwa iyi. Makuwa. ndizani kana information brand ambassador wemakuwa wenyika yese kunzani kuwanika papungana Akamita ufunge, akamitiswa. Ende ufunge nokumiramira kwavaiita muchechika. ndakambodawo kuti ndiitewo munhu anobata ashari vakataiwa aite ane makuhwa amita ukunzwa here ukunzwa here